kuno kwaZiko ndokwatiri now saka tauzotenderera nemiti strategy ground redu panapa gaizika rakatokwedza kwedza harisiibodi kuzasi kukoro rakaita kuita kudzika kunoko rakaita kumusoro tatendera chikwedza so panapa tiri kuno kunana Sekuru Benzo ndokwavari kunogweya padhuze vatumwa vari kuvaka raisi saka vari kumboenda nayo vachitsvaka vaka 231 vakadai kuti vachibidei kwazvo saka vari kuwana Sekuru Benzo aSekuru Benzo imbomhosva vanhu maruva vakamaza say guys for the people. Ine majombo handichazokuvigira izveni. Pane munhu akasponza majombo anotozviziva umwana pamaiva ukoko ndikarega maune kune vanhu vaionererwa ikoko ndikati hana ndikambodi akagona ndemajombo handichavapa vari panapa ndo handichapa majombo achoni asana matiri tatora masaizi ndindokuvavigira. Pane munhu akasponza majombo last time saka majombo iwana ndo vandambotyora guys kuchibasa chechibreeding chibvunzai isu right. So guys, one day I will tell you stories, but zvoda ndine makeup yakanyatsa kunaka yakati bha eyebrow rangu rakadai and I will start telling you stories. Anotya kana ndichiita zvekubreeding haisi kids game izvo ndogwara muviri wese nehope guys kubuilding ka ndosaka ini muchizoti muchizofana kudeedza ini ndiuye paforefront ndikana ndauya ndoita musoja wepaproject imi chenyu mune ndingoda kuona basa reche nokuti breeder wadiwa dizvezvo kana kuti vadii panzvimbo masira iyo inenge iri nhamo yangu ini ndine ndifana kubokora nana Washington ndo kunhamo kwedu ikokoko ndosaka muchifana kuti dana ndidanei ndinenge ndiri gindagoriyo ndiri pamberi ndiri musoja ndichifamba ndakadai ndichidhiraivha madhiraivha ndine chimadhiraivha nawo mabhidha ese ndichimadhiraivha zvoitika sure kuyeko zvese ine ndichidhira nevanhu kusvika mwari vati uyai sata ndongorera building haisi kids game. Vanhu vari kubuilding iwo mabhidha chaanondiudza chokwadi they can testify it's not easy kuita this thing chatoita checonstruction kona imba yapera yasvika pawall plate kazhinji kacho tinoti mwari vakanaka tiri kurevera nhema vamwe pane paimbofunga kuti nyaya dzekumapayments nyaya dzechi no it's not like that kazhinji kacho labhalabha kamwe wacho kutohwisa kunotonetsa umwe unogona kutomudza kuti zhira iri state ndei anenge achikudza kuti aiwa ndofana kutanga ndaita mary go 100 times umwe wacho kana kutongotanga kungopefuma zvimwe zvausingahwisisi I said one day is one day. I'm fortunate. I will start to tell you ndingataura nyaya yemabhirthday ezvizisa ndane fortunate vanhu vamwari azvigoni ndotaura sei ndofana kutaura ndakagara mufortuna ndakamira pafortuna ndichikudza kuti vanhu vamwari fortuna indoidisepe ndakabuda tsinga kumabhirthday saka guys for the people ndosaka muchizoona basa renyu muikandipa inini ropera how izvozvo kekutanga pandakatanga chibasa ichi ndaichema kudai ndichemedzwa mabhirida mi ine mese kuti ndaichema guys for the people. I'm not even lying to you. I will testify and I will keep on testifying. Kusvika pandiri panapa kugirai now kunge ndichirana 4 projects ka1 panotori nemamwe vandaitaura kuti kugweru pane kunhu kwandoda kunovhizita kunoona pasite nemamwe achazouyawo nyaya yange kandimisa nhau yekuti mota but izvozvi I think ndakutojaira kufamba nemabhazi saka I think ticharamba chimboita zvemabhazi kusvika ndazodii ndatsvaga imwe injini nyowani yepanissan note yangu saka guys kana vari kuziva kunotengeswa mainjini matsva emanissan note ndibatei I think it's best kungotsvaga imwe injini nyowani ndongoisa injini tsva iri complete set yachoni ndo zvinhu zvandikufunga kuti ndiiti remember pane munhu akambondibata ndichazama kumubata futi kuinbox kuti ndinzoti kana akachikwanisa kutsvagira anotsvagira chichichi nemari zvese izvizvo but anyway iyo haisiyo main nyaya zvangu iri kundistressa mazuva ano nekuti I'm used kufamba nepublic transport nazvizvi but it's okay. Washington was in Musana I think 2 days ago achinoona kuti vakomana vakuita sei mangwana ndiri kwamusanawo zvakare ndichiona kuti vari kuita sei vakomana vachoni and I think during the week iyoyo pana ndakamboti zizi pato nemamwe madhirivhari pana ndakambotoita vamwe vanhu vaidzokera kunzvimbo dzavo kuna kunzi kuchiko akurinamata in the name of Jesus this week and next week vanhu vakamboita payment vazhinji vacho ndinge ndavapa I'm using kazhinji kacho ndiri kushandisa indrive kana kuti zvimamota zvipipipipi ndo zvandiri kushandisa ndatojaira ikonozi saka it's okay. I think munomuchitungisa ndakadhirivhara futi last time vanhu 2
uchitungisa kuno kuti akashasa makopi ngozi ndaisha kuti ndozvidhirivhara sei but unoziva kuti hakuna chinhu chinonzi zvinoramba saka ndiri kuza ndo pamuri kuona papapa saka athingi ndigani ndinotanga nekupi toda kuti nditange nekokoko foundation yedu kuno kuchange yakaita mudenga kuti togo because uko ndokwakakwirira kunoku kwakadzika handeikoni let's go sakwese kunogara vasati vakuita zvako yanekuseri koko toya kunoku ndokwadaikuiyako raundi redu famba raundi redu ndokwarakadzika rakatosiyana type yacho anyway so pizza ndiri kufamba zvitina zvedu haufa zvitina zvozoda kuwedzerwa pasina hazvikoni pafoundation so guys uyafamba pamwe tingatoda 3000 saka anenge angounza dzimwe 10000 so guys iri iveranda ndoratina veranda saka kunoku guys akatold kuti kumusoro kwakakwirira kudai kunoku kwakadzaka saka tiki yatakambonzwa yekumvurwa yekuti cut and fill back maybe ndo ichatongoitika kuitira kuti vaite level yese iroiro because ukatasa futi tikaenda uku kwana nemuhomba futi yembambaira panapa pakakwirira ambozviona pakakwirira pekapa hoya kunoku hoya saka kwese kuvavakani then wauya panapapa zasuko saka kuzi kuti mazivhu mamwe avachazozilevhula zvakanaka kunyatsitwa level zvakanaka foundation yedu yodi inonyatsa kujeka saka for the meantime takatasa imba iyi zvamuri hamunozviona kwese kwavaita sofa kusvika zasuko savavharisa kudai ukoko wondosvika uko wondosvika zasuko saka vari kutora naye achingoenda kudai yese yakadera ndo maitisa vari kuita saka ndimangwana ndofunga vanenge vakutangira kumwe vachivharisa saka maybe we need about 2 to 3 days kuti vavharise foundation yedu tanga kuita backfilling worama kutakusazve taking ene magetsi yavo totanga kuitira slab izvo kasekubhezi right pari kufambawo kana yakadai nengesoti yooneka kuti zvikumbofamba siko right Ziko kana yadai neshepi shuwa mashamareni mabasa tikumada hama neshamari vari kunze kwenyika kwese mashamareni ndiri kufara chokwadi nebasa ramuri kutipa rambai makadaro ringave shoma haro but dai matubwedzera basa tinyatse kuitawo nemoyo kunoda motipowo mabasa akanyanya kuwanda stereki tiite nemoyo unoda tiite rudo nemise rudo rwamunotiitira kuti pamabasa mumashamari yenu rambai makadaro ndisekuru nezvi ndakatenga palast time palast project ndakatenga fridge vana vakumwa mvura inotonhorera zvichiburikidza nekushema tv nekumabasa amunotipa iko nezvi ndikutarisa pamushini wemafuti ndo wandiri kutarisa mashamari eni dai futi mandipa rimwe futi hamotokari ndonatenga mota mumashamari eni dai maramba makadaro ndonatenga mota saka rambai muchipa mabasa apa atatenga mota pa murungu asina mota arikufamba nependu murungu arikufamba nema5 murungu arikufamba